Pamusoro ida inini ndiri panapa ndiri mainini takaroorwa mumusha mekwandirai ava ndimai guru varume vedu mabrothers wangu last born wake mukomana mukuru saka tiri pamusha takavakira pamusha kuti wavo musha mai guru uyu urapa takagandurana neheji wangu uyu urapa wemubereki akasoshaika uri necheapapo asi pari pamusha pari pandirai pamusha pamwe chete saka inini dambudziko randiri kusangana naro nderevana ndakazvara ndine vana vatatu ndinogara nemurume wangu pamusha ipapapo saka vana vakangotanga kungoita zvezvokukuma kuita kunge vana vari kuzarirwa vari kufemereka vachitura befu vachiita sei saka inini ndaitongofamba nevana ichitoenda navo kuchipatara ndichiita sei ndichiona problem ukasvika kuchipatara mwana achikuma ari kunzwei mwana ane flu uri kuti ari kugomera asi kugomera vachimutivhura madumbu rake kudai mwana hasi kugomera wani uri kuti mwana ari kugomera ndodzokera kumba ndiri kutambudzika kuti mwana ndoita sei saka ndakazoendawo kune vamwe madzimai anove wandaivinga kunhasi kumba kwavo kuti madzimai ndokumbira kukukwidzai kombi tiende tese kwamambo mutasa nekuti nyaya yevana iyi yanditambudza ndobva madzimai vaitaenda vanonzi madzimai Miriam vari pakati pedu varipo pano madzimai Miriam akati hausi kuona here kuti zviri kuitika pavana vako kubudirwa ndikati kubudirwa zvikanzi because umwe wacho mukuru akati achibva kumalessons first born ndobva ati ndabayiwa padhuze negedhi rambuya vacho vakashayika zvikanzi mama ndaona nyanga iyoyo ndobva yandibaya saka akasvika mwana achidzedzereka achitadza kana kufamba ko mwana chii zvikanzi mama ndaona nyanga yandibaya mwana achagoni kumira angoti kana wakamubata anoti gwadaba haachagoni kumira ine ndikabata foni ndikafonera baba wacho ari kubasa ndo zvaitika mwana abva kumalessons achitichi ndaona nyanga murodhi ikandibaya haana kana simba asi kugona kufamba akati orit rega ndifonere mukoma ndobva akafonera mukoma wavo anove murume wamaiguru avo ndobva auya nemotabike zvikanzi mainini chisesedzai because bamukuru ava vasviki pamba kuti vasvike pamba vasvike pamba nenyaya yemaissues avo vari tu vakatotama pamba vagari pamba murume wamaiguru avo ndobva ti inini handichasviki pamba nenyaya yekuti munoziva kuti maiguru mainini ndakapiwa toregwa episode yetu ndisvike pamusha hazviti ndakumira pachikoro panyatsanza muite sei muye nemwana ndobva ndaenda kwana sekuru kwakabva mbuya kunoti inini handisi kukwanisa kufamba nemwana ndibatsirei mbuya akauya ndobva ndiperekedza ndobva taenda pachikoro kunosangana navamukuru nemotabike yavo vamukuru ndobva atora mwana ndobva ati mainini inini ndakugara kumberi mimi chisei mwana uya yasiri kugona kufamba pakati moenda kumasure mobata mwana ndakaita sokudaro ndobva taenda kumba kwamadzimai Miriam madzimai Miriam ndobva vasvika vakati mwana uyu kutoti uyu timubatsire anofangodigwa gate avhunduke nekuti mwana akabayiwa ndobva takabuda panze ndobva mwana aenda nodigwa gate mwana akaita senani tikapinda mumatare bamukuru murume wavo nenini nemwana uyu ari kurwara akanga abayiwa nenyanga iya tikarondedzegwa zvatarondedzegwa zvadaro vana vaya urwere hwomwana huna kupera nanhasi anoti dzimwe dzenguva kana dai akagara kana kuti akaita sei vana vangu atone mwedzi wese havasi kuenda kuchikoro kana dai takagara mwana anoti pahana pangu mama pakubayabaya paya paakabayiwa nenyanga paya saka anoti ndipei mvura yakadziya ndikamwa mvura yakadziya chinhu chiya chinotiza ndee ndichitonzonge ndiri kudhonzwa chi ropa mumuviri mangu ndikadzisa mvura ndikamupa mwana anototi zvaanani chatisa wepakati wacho ari kugwina anokuma mwana kuti ECDB ane 6 years akatanga kugwina saka takatombomuendesa kuhospital akapiwa mubhedha ndikati inini mukundiomesera kuti muri kuti mwana uyu haasi kugwina ari muno muhospital kumba uku hakusi kurarika mwana ari kugwina tikatombobva pamba tikatoenda kana kumba kwemafriends kana kumba kwehama kunorara kumba kwehama mwana ari kuramba achidini achingogwina madzimai Miriam aona moto tikaona mwana agwina toenda tononoka dho madzimai kumba uku hakusugarika mwana roita sei ari kugwina kuzosvika vati maidenzi nyaya yenyu ika yakura nekuti inini ndakubatsirai ndofunga mitambo yarebesa ndichidii ndichikubatsirai muchiomba kwangu muchinoka usiku madimaenda kwamambo musi wandati ndakusunga rwendo tinduye kwamambo nditaure nyaya iyi ndikavhagwa mweya kuti ndifambe handichagoni kuti ndite sei ndakatosvika nenyasha dzamwari pano ndavhagwa mweya handichagoni kana kufamba saka inini mukushandirwa namadzimai Miriam pavakati hausi kuona kuti chikuitiko chiri kuitika pavana vako kubudirwa here ndobva vaita vafemba vana zvavakaita vakafemba vana vaivai vana vangu vaive vatatu because vari kuchinjana vese vari 3 hapana wandionongedza kuti ndichine mwana mutano ini vese vari 3 kadiki kacho kakatanga kusvipa mate jaketi rinotota raanenge akabata kudai umwe achikuma umwe achigwina umwe achiita sei vese vari vatatu zvokutoti ndatopuswa vana vangu ndakavazvara right pakufembuka kwemhepo iya mbuya vedu vakashayika vane 2 years vashayika gore rino nderechi3 mbuya ndo vakanobuda
pamubatsiri uya madzimai Miriam yandobva watochinja voice vakaita mbuya vakati ndini vakatanga kuchema kombuya saka murushungudzire mwana ndakakuitai sei takakuuraya here zumbuya zvikanzi aiwa inini munhu akandisa pano zita ravakataura nderameguru apa zvikanzi makaona here mwanasikana wavo akauya pamukova anoshanda kuHarare tikati takamuona zvikanzi kuuya kwaakaita ndini ndaibuda ari kubasa kwake ndobva ndamuunza kuti auye pamukova apa ndamuunza pamukova apa mai guru ndobva vatora mwana wavo ndobva vanondibvisa ini pamwana wavo ndobva vamumisa pavana vangu ini saka ndo chikumbiro chandinacho ndodambudziko randauya naro mambo kuti ndokumbirawo hangu handidi kuti akuremedzwa nemutoro usiri wangu munhu ane mutoro wake aite sei atagura hake mutoro wake nekuti ndatambura vana vangu ane mwenza vasikuenda kuchikoro ndofunga ndo ndapedza nepanapa saka mbuya dzoraya uya uri kuzviri kubuda hamuna kutaura kuti mbuya nyaya honde yake yazoti aende kubviswa namai guru achiuya kwenyu honde yambuya ndei mbuya ari kuti inini pamuri kubatsirwa nemubatsiri muchiti kwanzidzokera kumunhu akakuunza ipapa kana kuti kumunhu akakuuraya hakudzokereki kune matanda akuyambukiki nekuti mai guru avakatora zvinovadzivirira mumhuri mavo nemhuri yake kuti ndishaye simba hapapindiki ndati mbuya akaurawa ndizvamutaura ndokutaura kwaari akaurawa nani ari kutaura kuti ndakaurawa namai guru komurume wavo arimo muno murume wavo bamukuru auye komugareyo moimi wenyu uripo ane vana kumotoko vana vacho vese vari kutorwara vari oraiti kune vana akachengeta vana bamukuru vacho right chadotisiya Maibu. Iya itu handina kana kuwana chandinoziva panyaya yekuita havana asi makambutaura here namai guru nenyaya iyi hatitaudzani ndofuka tatuve ne3 years hatitaudzani pamusha nekuda kwemamwe maissues womukugarisana kwepamusha hatina kana hesi papa asi takagangurana neheji saka hatikwanisi kudiscasa navo anything nokuti isusu pachedu hatitaudzani pamusoro echangana inini kutanga kwaita nyaya isematauriro avaita inini pane mukadzi wekuchechi kwedu akashayika saka ndichibva ndaenda kunhamu kwacho ndakaenda iri sandi ndobva ndazodzoka yaamandi mazuva rodoka saka ndadzoka kudaro vana takagara mumba vazukuru vangu vandinogara navo vakabva vatanga kutaura kuti gogo ini gogo maidhenzi vadonha pamudhudhudhu wasekuru vanga vakakerwa nasekuru vakadonha pamudhudhudhu indobva ndakoti ndobva tarara saka mukundo wangu anga auya kubva kuHarare zveshuwa vanga vachitaura kuti auya kudaro ndarara makuseni tamuka nemukundo wangu uyu nemukorora ava ndobva vakabva vabuda pabva vatanga kuchipopota vakapopota zveshuwa vakati wakaenda kuMozambique une shamwari dzako dzawakatooneka ukati ndakuenda kuMozambique ndakunovapedzera manje kunoromba nyanga yako ndoyabaya mwana wangu vakati kumukunda wangu iwe hausati watanga kubudirwa chanyatsoti budirwei ndozvavakataura maini indobva ndashaya zoti nyaya yako yabva kupi iri kuenda kupi asi tandoziva mwana ina abudirwa zveshuwa habudirwi dai aibudirwa ndakataura kana dai baba wacho ndakatotaura kuna baba wacho mbuya akafa sei mbuya vakarwara chii ina handizivi kuti vakarwara chii asi chandinongoziva ndichi kuti vakarwara vakatoenda kuHarare vakazofira kuHarare maisagara mese taigara tese zotorwara nei pekutanga tanga mbuya vakamera chibundu vamera chibundu varapwa bva chaparara bva vazoti gundu saka ndopavakabva vazongoenda kuHarare kunorapa kune murume makapira neepisode haisi episode yatakapanana iprotection order
izvazaita sei ndingati pakafa mbuya mbuya vafa vavigwa pakuitwa nyaradzo ava vakabva vatanga kuenda kwana sekuru nemapuhwe ekuti inini ndatuka vana sekuru zvadaro vana sekuru vakabva vati saka isusu hatisi kuuya kunyaradzo nekuti murora akatituka zvadaro vana sekuru vakazonyengererwa vakauya vakaita nyaradzo vaita nyaradzo vakazondigadza dare musha wese femiri yese inini ndiri ndega vandigadza dare vakabva varonga kuti takumuendesa kumusha kwake vachindishungurudza vachindituka vana tete vanani femiri yacho yese vaindituka vachidi saka inini ndakabva ndati inini ndakwendawo kunobatsirwa inini mavamutukurei vaindituka zvokuti usi mukadzi akanaka uri kutitukira vana sekuru uri kutuka hama dzedu ndo zvavainditukira saka izvo ndo zvamama kuendera muprofita muprofita ini handinambobvira ndaenda muprofita matika ndifambe pamapedzisira mati ndakazopinda ndifambewo inini here aiwa ndakabva ndaenda kukoti kwete kuti ndakati ngatifambe matadza yenyu kunyatsondinzwisisa matauro andai ndakaenda kukoti kunopiwa protection order kwete kumuprofita sei makaenda kupiwa protection order yemurume wenyu musingapiwi yehama aiwa murume ndiye ainyanyazve ndiye ainyanya plasi kazhinji kacho murume nhani ndiye wandakafambira pamusha ipapo saka zvomamupa protection kwako isai nekuchumuda ireyo kuti usasamuda aiwa anga atondipa gupuro kudhara atondiramba saka ayakufikisana aiwa hakusi kufikisana imi pamupamurugara ndipanini ndekwedu tesa nani nemurume wangu saka siyasasvika handizivi kusadake kusvika mazuva ekuti anga aitombouya achisvika achiunza chikafu chevana achidii akazongoregera ega iyoyo protection order itoripo aitouya achiuya achiunza chikafu achiuya zoona vana but akazongodhisaidha ega kuti ndichasvika wana muna wangani ndine 4 wakura sei one ndi 195 first born 95 second born 98 third born 2002 kozi yawa 2008 okay saka nana sekuru hama dzaambuya amwirirana mati wana sekuru hanzvadzi dzaambuya dzaamwene vakabva vandirasa havo nekuti andati hamwirirani imi mama dzenyu dziri uku varipo ndo varipo mati ndo avo iyanzva dzenyu hanzvadzi nemwana wayanzva vari kuti ine nyaya yenyu ndofunga vangatotaura vega nekuti ndikaita zvekuturikira zvinganitsa aiwa vari kushamisika kuti ava vanhu ava vakuto nekuti bamunini vakazotonditretena kuti ndakuya kuzokutema nedera ndo stage yavakazotosvika extend yavakasvika yekuti ndakuenda kutema munhu nedera asi kwavaifamba sematsanangurira aita mainini kuti taifamba kumuprofita havana kubvira vanditaurira ini kuti vanhu vangu vari kurwara uye kwatakamboenda takabata iwewo kunzi ndiwe murume nyaya zvaiuda zviri very simple muri kumwana mati muri kumwana ndiri kupumwa namainini ndosaka tati muri kupumwana aiwa ina handina munhu wandiri kupumwa kana matopumwa imi muri wani mapumwa mati andika ndii muri kupumwa andika muda kuchenesa anga muda kuchenesa here zvino zvandiri kutaura kuti mushonga kana muda kuchenesa munoita sei because kana wana utorwara warutobudirwa wachiita sei handiti imi zisi kudiwa nechekuti imi muripo nehama dzenyu handiti nemurume nehama dzese muripo mese zotaurwa nekuoneka kuti chiri kurwarisa wana chii chiri kubuda pamwana chii because kana ari mbuya zvecho vari kubuda pamwana munhu ese ane mubvunzo wake mubvunza moita namo mataurwa chokwadi kuti ndimbuya ere kana asi mbuya mochiita zvikudiwa nambuya because kana mbuya muti imi mbuya kuti ndakaurawo anga ndonyeripo
kuti mbuya uri ndakadi ndakaura anditi saka imi munofanira kuzvichenesa kuti hamuna kuraya chii hamuna kuraya mbuya kuti hakuna imwe solution besides chii iyoyo yekuenda kumachii ende yakwarapi pandasvikira rokutaurirai chaizvo zvakaitika kuti chii chakaitika ndenda kutaurirai ndine mamagadzirisa kuti zviri kunetsa wana zvikumachii zvive pawana asi hazviitwe manje uyo ari ega uyo ari ega munofanga mutoripo mese muchinzwa mese kuti nyaya yekutaura ndeyakati pamusoro ichangani ko apa handi vanga vachingoita vega ndosaka ndati hatisati vanoita vega vaakuita mese woziita vanoni kutaura nakononetsa asi apa vatondisvibisa kazita ranga nekuti vangu vachiita vega apa nharaunda yese vakufamba vachitaura kuti ndiri muromo nanhasi muchakasvipa musati machena because hamusati machenurwa richabuda muripo mwese une zvekubvunza ibvunza ndakamona pane nyaya mari masvipiswa saka muda kugezwa muda kucheneswa saka chinokwanisa kuchenesa ichiti ichii moenda mosvika mutaurwa chokwadi chaichaichokwadisaona mese muripo hazvisi zvokuti uyo hapo uyo munoisozvinzwira nemubvunzo bvabvu andizvini ndizvo rese kuti pamusoro wechangamiri wangu ini ndinoitwawo kutapiwa gombiro ndini hanzodzi yamai vagara paa ini ndingati ndakaitozitofonerwa ndogara muchimwe iko ndakatoingondauzwa nyaya izvi ndakafanira kuti kune nyaya iri kuitika kunoku ndiri kunzi inini ndindikurwaamai nini vangu vandogara navo pano tikati aiwa hapana problem ini ndokwanisa kudi kuuya ikoko ndokuya kwandakaita saka ndakasvikawo ndakati ndokumbira kuonaota munhu vacho renyaya yamungunzi yamuri kuti muri kupomerwa munhu wandirachisa ndokuverengawo ndikaona zvakanyorwa ipapo ndofunga ndakaverenga ndikaona kuti pakanyorwa kunzi hanzi vana vari kubudirwa zvemumusha saka ndaverenga kudaro ndakazobvunza ndikati kana pachinzi vana vari kubudirwa zvemumusha mumusha muri kutaurwa handiti ndemumusha mandira aya kana timutarisa ndechimutariswa tichiti muu yakatouya mumusha mevanhu saka kana patigadzora nyaya dzemumusha mandira aya vaungani vari semusha wevanhu wekandira aya here voita nyaya dzavo kana dzakusanganisira uyu kana musha wekwandira wakaganiswa nemutorwa dzinogadziswa sei mutorwa wachasi ndandapedza hangu ipapo haina kuti vazogadzirwa mutorwa asi ndikutaura kuti vanozotora uyu vachienda naye kana kuti kungava kun'anga isu tisipo here kana kuti handisi kuti ndozvo vakaita apa vakafamba vari voga ndikuuya kumaprofita kwavari kutaura nomba vaudza kuti uyu ndiye akauraya mai akauraya amwene plus ndiye ari kurwarisa vana saka ipapapo handisi kunzwisa kuti ndo mafambiro acho here kuti vanozongoya vafamba vega vachiswa kuti uyu ndiye ari kudaiwo kana kuti vaifana kuti dedzo isitovepo kana kuti vofamba vesina uyu vozotaura kuti aiwa zvishuwa ndiko tati bambo zvavakaita zvakatopera zviriro asi izvozvo izvi imimi makamirira nehanzva dzenyu nemuri kwandirai andizvo makufamba pamwe chete kuita kuti zviri kupomerwa hanza dzenyu ndione kuti ichokwadi here kuti manyepo ndozotatoingozi kuti dai madzimai acho akutaurwa kana vaine zvanokwanisa kuita kuti uyu hatichati madzimai wai kuti madzimai kwandiri anenge aconflicted handiti zvafanira kuti wane side because wakuziya nyaya panotorwa munhu ari neutral asikatozivi nezvinyaya ongosvika waiswa vanapo ongozi vana vari kurwara iye odi oferefeta kuti vana vari kurwara nei kokutaurirai kana paine chiri pamwana ipapo kana anonzi mwana akubudirwa handiti chiri pamwana icho chinotaurwa kana chinosumudzwazvo chotaura mobvunza mubvunzo moita sei zvese
samurabvunza kusvika mawirirana kuti tawirirana nazvo kana kuti tawirirana nechi nazvo because nyaya yenyanga nechika ukaona pese panobuda nyanga pane element yeuroyi anga muzaizvozvo munokwanisa kunga mutonetsera muti muchiti ndi mbuya asitori mbuya pa handiti ari kutouyawo ari muruya nezvake zvari kutoitawo inini zvangu futi pamusoro ndakamira kudai ndinoti ndakazosapota hama yangu iri wrong ndinoda kuti chokwadi chibude pachena kana zviri zvechokwadi zvunga purufu yacho ndinoda kuti iiswe paground apo toona zveshe kuti aiwa hama yedu muroyi kutaura kwavari kuita nekuti kana vachiuya vega vaenda kwavaenda vozvunga kuti uyu ari kunzi muroyi handifungi kuti pane pakatijekerawo muri pezara revanhu havandii saka imimi madaidzwa nemukunda wenyu handiti hamuna kudaidzwa neava handiti mukunda wenyu paakapa murume wake pisoda akakudaidza iri saka nini mauya kungomirira mukunda wenyu muri mega mumusha kwenyu kune vamwe handiti saka mauya kuti muuzwe kuti mukunda wenyu uri sei nevanhu vakwandirana saka ndopavo tinongodiwa badzi kuti munhu ari nyutsira uya asi kuti ari madzimai uya ochiuya apa makachenji kuteerera basi pamusoro webasa mamboitasa ini ndinoti lokadhiya manditsera ndiri muzukuru wavo vanasekuru njira yavo nyaya yandanyanya manditsera nyaya yandanyanya usumukuya yanditi bati ndekuti ndine mashoko andakambogashira kuna mbuya avo ndivana mbuya vanguisa mazuva ashaika mbuya vabara amwene wavo avo mbuya ava vane mashoko vakataura tiri kutambira fertilizer DDF kwaona vakati this time mairumba anotofanira kuenda chete kumba kwavo ndikati iya nenyaya iyi zvikanzi iyo iyi nyaya yekufa kwambuya iyi ndikati imimi muri murohwa mofanira kuenda kwamwe murohwa muri kuona zviri kuita iri mbuya zvikanzi inyaya dzake dzinenge dzamuendesa dzisi dzavo saka ndakuzvitarisaka kuti wakamboti mbuya marumbe unofanira kuenda kumba kwavo iye murohwawo mbuya mairumbe murohwawo warukanira chiwanawo handira kuvatongesa zvakanyanya ndoziva pamwe pano pandira kuti ndicherechedzeka ndepekuti tichidzidzawo maringe nezvinhu zvakaita ngwana nyanga nyanga dziya dzinoshandiswa nemishonga zvinhu zvekuti zvinooneka nevanhu vari spiritual inini munhu nje handikwanisi kuiona ndogona kugara nayo mbamangu ndisingatozviri muno mune nyanga ichishanda ichiita maoperations ayo ndisingatozvizivi unless pasvika munhu anenge achikwanisa ane mweya unogona kunjera zvinhu izvozvo ndiye anogona kuona saka ndiziva kuti mwana uyo angari pamweya mutsvene here kana kuti mhepo yanga iri pairi ndiyakasakisa kuti aune nyanga iyoyeyo kuti yandibaya masvita no yeah zvatikuda isusu ndati inini hakuna zvakawanda zvisizi kutaurwa nechi hazvina basa ngatidzoke apa munhu wese aripo chokwadi choita sei chokuda amen because you'll be surprised kuti nyaya yamuri kunetserana inokwanisa kunga isitiriyo nyaya muchasangana nayo amen chichezandiri because imwe question yangu ndeyekuti kana every time mwana akabudirwawo muri kuenda naye kwamadzimai miri andizvo maenda naye kwamadzimai miri madzimai miri mari kunopodza chii ari kunopodza mwana zvikunetsa wenda woita kuti modzoka futi ikoko sei pasi kuti a permanent solution to this problem yes aripi madzimai miriam madzimai miriam
muri madzimai handiti right sei musi kupa vana vakundiswa vana ndingati chiri ndikavabatsira vari kudare kumba kwangu vikasvika vikatsika pakati kwemukova zvichiita ngazve ndosaka ndati sei musiri kunopa kundiso pamukova ipapo pamukova ipapapo kuti ndiende kovapa kundiso ndakashaya simba nekuti avo pandakavabvunza vandiudza mudare kuti dare rati zvakati zvakati kuti tisvike pamukova vikati hazviiti nekuti kune pisoda yaiziro pisoda peace order haisi yamadzimai nemba peace order ndeyemurume nemukadzi vari tu ivo ndiwo mapinduriro avakandiita kuti mutsike pamukova hazviiti ndasiwa pisoda ati nhasi unoti ati endai kumba kwamai vamutsike moite zvomuda kuita zvinaki munoenda inini ndinoenda because kwatakaudza nyaya iyi ndakatoti ndokumbirawo kwatakauya neavo kumatsama notsvaga chimwe chiremba chisiri iwe chinotsika ipapa no muzaruza ndiri kuti imini sei makuda kuti mumwe chiremba atsike imisikatsi uzi nyaya ndeyenyuka ndii mwagara mukubatsira muri handiti taakuti isusu mai ava kumba kwavo zepisoda isai kusaidi pisoda ineinemi pisoda ndeyavo vari tuzve magumbezi avo zvasina kuendana imi mamuneinazo mai avo anokwanisa kusvika here umusha vachiita zvoda kuita mai ava vane saidi saka ndiri moti dai kurudza wasiwo vanouya ndozvandikutaura vanouya ndozvandikutaura andira because ini chandobhilivha inika chinhu chikaprofitwa ka chinofanira kuva chazopiwa kundiso because at the end of the day ka ndikaramba ndikuti wanatirika uyu wadonha wadai toenda kwamaizimai uriyo maizimai uriyo mosvika wanamatira apedza wanamatira zvapera tobva ipapo toenda futi the next thing tichingodaro hapana zvatikuita kuna kwatikuenda yes akati kuti ndishande mushamwandirai ini zvimwana zvava zvine saidi saka ndakusa kudari kwamambo mutasa potsva umwe chiremba anobatsira vana vavo musha ndosanyaya kazosvika kuno ndozvandikutaura nyakuzwa nyiti nifuna ukuthi wena uhambe endlini elo mama ngiyabinza ukukhulumayo ngiyavumelana lakho mina ngizange ngayala ukuthi ngihambe lava ngabatshela ngathi kuyayenza yini ukuthi ngihambe emzini ngathi akuyenzi ukuthi siphungu kuyafika ngenxa yokuthi lava basinika ini ipisoda ngathi nxa kunjalo mina sengikuphelekezela indaba yenu iye phambili njengoba abantwana benza so indaba yenu iye phambili ukuthi lithole ukuncedisa. Okay, mina ngifuna ukuthi uqede leli isihlupho. Ngiyalizwa ukukhulumayo angiyali. Ngiyazwe ukukhulumayo angiyali. Okay. It's okay. Mama. I'm sorry changamira. Ndiri kwangu sinzima ndimemiri makwanisi kutora tishona. But kana vachitora avandora zvinirira. Vanhu vachitora nada. Ataone kutora tishona. Mudare muno makunda kutora tishona vatora ndevele. But vava vanenge vachibatsira nechishona. Vanhu kubatsira nechindirira. Ndizamira kuti vanhu. No, it's okay. That's all right. Saka nyaya iripo handii tikuti let's find someone ari neutral handiti let's find someone ari neutral then toita nyaya yoita sei nyaya yopera but inini chanditundirwadza chete ndekuti kana chinhu itika ichi chiri kuafecta vana vangani
watatu mumba mungamboiti tugare wana 3 wese vari kuda same dambudziko. And my issue now ndekuti ini kuziva kwanoita kana uri mudzimu hawaendi kunonongedza wana 3 wese same time same imba, hakuna zvakadaro. Mudzimu unokwanisa kutobata chii 1 mwana, not kuti wabata mwana first born wabata second born wabata third born the same chii. Makambona ndo ipapapo ndosaka ndataura panenge kaelement keuroiroi karipo, kaelement keuroiroi karichi karipo. Yes, kana mbuya vari kuuya asi kakuroyana karipo futa. Saka doti mufambe apa mutaura nechi mubatisane chokwadi kuti chokwadi apa ndechipi. Asi wana toto wanoite chii, wanoite zvakanaka. Mune here pamungati mimi pakumwana kuifomana yamboda rubwera pandafona apa sikakadzi after 20 minutes but nezuro pandafona kadzi kurangu kuwada nenge alright pana aripo here. Saka I think chiri kudiwa inyaya yechi yatotora kutsvaga yemubatsiri kana vatatu chero kana kuti chii, asi muchashandisa vanhu vari local. Kuti dambudziko rangu randikuti aka ndekuti vanhu vakawanda ka hamusi kuenda kun'anga kana kumasvikiro koda kopedza dambudziko, muri kuenda kooromba instead yekuti muri kuenda kopiwa masolutions. Kana muine muri mudzimu handiti uri kubuda pavanhu hamupiwi mushonga, munosiya musika mupiwa chii gwara rekuti ari pamwana uyu ndinhingi so ari kuda zvakati hamupiwi chii, hamupiwi mushonga. Ukatoona makutanga kutopiwa mushonga pane chatotsvera, pane chisina tomira chii, chisina tomira zvakanaka. Kuzi nyaya yenyu imi mukanari yekuti mwana uri kubudirwa handiti. And even if you check now handiti ndiri kuzobvunza kuti purpose yekuti mbuya waende koopisa muzukuru wachibaya muzukuru pamwoyo ndei? Because mbuya kana kutobaya muzukuru pamwoyo ka kuda kuuraya muzukuru. Umwe wacho arikuita sei matara kudii, ari kubhina achikuma, ari pakati wacho ECDP ndiye ari kutonyanya iye ari pakati. So it's very unusual. Saka madzimai imimi makati mweya ulipo Mina sedarini eringa sakwazi into ziyabizigurinye edarini bona yibo babesebengichasisela ngoba kuya lo mntwana isithi umntwana uthembele esikole uthe uhlatshile bathi sicela idari sabe singenani indoda yami igaya yabe batorikile la ngisho saka sangena edarini babesebengichasisela ukuthi kuthiwe so ava kana vachibudirwa vanotaura chindevere kana chishona nechishona. sekuru ari pauri zvoti zvimwe zvacho isusu hatitonatsonzwa. Murume wacho ndiye anototidudzira. aripi murume wacho asaka mumamusiri kana ari interpreter mosiya interpreter mwe muno uende vangonikumbira waenda kubasa. But I think because I'm not batsima, you may assist you at the moment because my issue is power. I'm sorry, Jangan. You need to appreciate it. This is the volume,
murume wamaiti ndo last born. Takasiyana nemudzimai saka taizomberi musi wa 26 October 2022 mushure momwe ndamupa gukuru akataura munhu wekuti wandiramba handisiri mudzimai wako, gukuru wandipa asi guva rangu riri pano. Ndomurume akataura. Zvadaro akabva aenda kukoti kwaDC abva andozvipota maintenance yelast born yangu mukomana aform 4 asi inini mhuri ndagara ndichiitira aibva asvikonyekwa ndinomutuka ini nehama dzangu aibva abvira protection. Saka ane protection order inini kuti ndichamusumudze paumba kuti ndimuendese kumba kwaane protection order hazvichaita. Asi before protection order mai vangu afa, mai vangu akafa 2022. Takati after nyara dzamai muri munano takagara dare nanasekuru after nyara dzamai hanzvadzi dzabva dzitoriwo tibva taronga kuti sinzi uyu asiri mudzimai wemuno mumusha ngatichironge kuti timuperekedze musha kwavo. Vanasekuru vakati munoona tine hama dzekumba kwenyu vanasekuru akapa vanasekuru nhamba vanasekuru kusha kwakavana tezara wakafonerwa vanatezara ndo nhai yatinayo saka tikuronga tuyechi nemwana wenyu kumba kwenyuko. Vanasekuru wakapindura vakati zvamaita magona zvekuti muda uya kuno uyai asi nhau yenyu muna November haiti mirirai December. Tikati zvakanaka tikamirira December akasvika tikavapa date tiri kuyamisa vakati vanhu vayabva vapinduka vanatezara musasauye kuno garaiko. Saka takabva tachiya kuti toita sei uya neprotection order. Saka ii ndakazoti zano toita diki ini nyaya yemwe ndaende kukoti kwaDC ndikaenda kukoti kwaDC ndikasa kesi yeeviction kuti munhu yadini since asiri mudzimai wangu asumuke mumusha aende because chiwanhu chedu choziva kuti muvanhu vakasiyana mudzimai anodini anosumuka mumusha achienda wenza kumusha kwake kana kuti aenda kuti asi zvinongo zvadini asumuka. Iri nyaya yekushayana kwezvinhu kukoti ndaitaura kuti inini property handina basa nayo chese chaanoda kutora ngadi ngato izandiura ngechekuti munhu asiri chi mumaoko mangu ngasumuka adini aenda. Nyaya ikatongwa mudari tikaenda nemawitness angavatipo pandakamupa gukuru kusanganisira nasabhuku atoriwo muno kumboni nehama dzangu dzoza dziripo tikaenda mawitness akapa umbofu shiwa munhu akapawa gukuru asi akataura murume wekuti pano handidini handibvi. Dare ratongwa judgment yakabuda magistrate akati hamusisiri murume nemukadzi zvinocherechedzwa nedare kuburikidza nekuti wakapa mudzimai gukuru ndakamupa $2 US yakabatana. Magistrate akati kunyange ari kuramba kuti ana kupiwa gukuru asi inisa magistrate ndaongorora ndikakusikana kuti munhu akapiwa gukuru. Izvozvi judgment yacho nditonda kopi yacho kana muchida kuiona ndinokuratidzai yekese eviction. Zvikanzi kuti achabve paumba izvizvi hazviiti just because court procedure inoti munofanira kutanga mashiya property zvinokuzoita chi eviction. Ndikati it's okay hazvina kuita ndobva ndafaira chi mapepa sharing of property last year. Ndakaenda mapepa zangu esharing of property chibva taenda kuPTC trial. How there are different cases. Mangana na mudzimai imwe kesi toda iyi oisokenda zvinhu apa ndaidongotimbopeka brief history takazosadzisa kuti zvekuti vana vamainini vazorware vazodii pakurwara kuvana vana vamainini matsananguriro aita ndomavangauta kubva pane kutanga wechipiri wechitatu vese vari kurwara vanongochinjana. Saka mukufambawo mukutsvaga kuti chiri kurwarisa vana chii ndipo mukuzoudzwa kuti pane mhepo yakasainirwa kuvana mhepo yambuya yakanga yabuda pane mukunda wangu namba 2 inini ndakabvawo paumba ndisiri paumba since
2023 nane ndotogara kusai wendakaona kwamba pashapa chechigara nemunhu atisiri saka mukufamba imomo mhepo yakanzi yakabviswa pamukunda wangu nasarudza idzombiri ichibva yasairirwa kupe wanda wamainini yasairirwa yakabva yanzi yakabva yakwidibi hanzi wakatanga atsipika mai hanzi akatsipika atsipika mhai vasairira mhepo kumhuri yababa munyu hanzi atsipika kudaro iye akabva achivhara avhara kuti mhepo isasambodzoke nawe yandiri kutaura handisiti ndiri kumwa munhu inini handioni handidi asi tiri kutaura zotakazvawo kune wanga uri kutibatsira vanoonawo pamweya handiri munobanzwa kwandiri kutaura hatisi kukumhana ba ndosaka kusvikira tazoya kuno kuna changamiri atibatsiriwo kuti nhau ibvire kubuda pachena tizive kuti chiri kurwarisa vana ava chii ndiye here ari kutaura zviti ari kukonzeresa ndimuchembere here kana kuti ndezvimwewo ndosaka tauya pano kuti changamiri kana wachigona wotipawo chireba watinoenda naye mumusha mwedu wekwandira nhasi uno wobva tasvika naye musha wobva avheneka wobva ataura chokwadi chezviripo kana uyo achichenurwa wochenurwa kana amanini wachisvibiswa kana whoever asi tatoda kuti naidini ibude pachena ndozvatafambira pano changamiro wangu apa pandanga kutaura mnandikoti ebrief kuti muone picture yacho mamiro akaita chimiro chemumusha medu inini handichagara pano ndaugara samwe ndofunga kana wambata kamukomana kana musingamubata then mowapa nhamba ubva mukondaita unoti unosangana sei sakapiwa nhamba pane mukomana anokubatsirai bcause kana asiri kuya then mowamataura noti musangana sei. pane matauriro anga achiitika ndine manzuro andandiita ekuti ava vari kuti zvese zvakaitika takavati wabuda mumusha no apa ndikuona senyaya dzavari kutaura dzeseorit pana tinotaura ndepekuti ndivo vari kuti nyaya dzavo matauriro dziri kuita ndinoona sekuti vari kuda kubatanidza nyaya dzisiri panzvimbo ndosaka tataura kuti dzisinei nesu tabasa isuti ishu yedu ndeye vana varubudirwa chete zvimwe zvese zvokurambana ngezvimwe izvo handi